Kweduno mabuja tauya nonhau dzokutanda mwedzi uno waGunyana. Wozeki wagoreketayo kuti wakutovhura kuti wabvunze wanhu padandemutande nedzimwe nzvimbo kuti wanoona sei nhau yomari dzawakagoisa kuti dzinofana kubhadharwa nevanhu vanenge vada kupinda musarudzo. Vanhu vakachema kuti maridzo dzawanditsa pokare dzinorambidza vanhu vanenge varibe mari kuti wapindewo muno zvomwatongerwa enyika. Ozvibva zvavhiringa kodzero dzawo dziri pabumbiro romutemo. Idi zvakaita kuoma, rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei ipapa. Obeti mpofu agoreketayo kuti kwai siposame malunga nowabiache wanofanira kuenda komangara kumapurisa kana wari kuti iye akagoba mapuno yawo pabodzi pono hanyanisi nomabhatanati zvaanga ari kurima. Ipapa agoreketaye kuti kana paine chaakaba ngawaendewo amangare kumapurisa nokuti mapurisa ndo anozoyako musunga. Idi anenge achitoziva hache kuti palibe kana anomusunga kana chinoitiwa. Rekai tigoone kwazvinoperera, asi rimwe zuva tichamurangaridza masoko yacheya. Kwai kuno mumwe murairidzi anonzi Admire Kafurura ano makore 20 asungiwa nonyaya yekuti kwai agoita zvokurepa mumwe mubvananga aenda kofunzisiwa zvidzidzo zvache. Ipapa tirikutoti dai apfekehwa mujeri chaimo achibva aita kutaihwa maki kure nokutoti wanhuwa wanoita zvakadandi kwai wanhu wakashata. Ipapa ari kugonzi akagomumwisa mvura inomuchetura unoita kuti arara mubvanayu bva achimubhinya. Idi zvakaita kunyangariwa pasinazvo izvozvo. Tindori munyaya dzakadaro dando. Siqokoqela Mphoko kwai nzi anomhosva nhatu dzaari kunenedzehwa nomapurisa dzokuti akabhinya mumwe mubvana nemakore 12 waigara naye. Rekai tigoringe kuti inopera sei iyoyi, tichinenge tichindokunyepai. United Nations nyasi wagoburisa gwaro ravanga vari kuti hurumende yeZimbabwe iri kutadza zvairi kuita zvokurambidza vanhu kuti warangarire hama dzawo dzakagwarashiwa pagukura hundi. Iri chokwadi zviri kuitika zvinuba. Wagotoreketayo kuti zvinhu zvinotoda kuti zvinhadzirisiwe nokutoti haakutokwana makore 40 chaiwo kubva papera gukura hundi iyi, asi vanhu vachiri kundorambidziwa kuti warangarire hama dzawo apowo hama dzacho dzakapfa zviribe kana kutsarukana. Idi rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei. Tinoramba tichikunyepai zvaichareketa hurumendeyo. Nyasi muZimbabwe kwaburitsiwa kuti kwai kwabatiwa mhuka dzorudzi rwomaDhainaso dzakakurisa kunzvimbo yoZambezi Valley. Ipapa kwai chinhu mabhonzo yavaboya omakore mamiliyoni 230 chaiwo kukura. Kwai ragonzi rinonzi Mbiresaurus rati. Rekai tigoona kuti zvine chazvichaita chere, asi vazhinji varigototi dai hurumende yedu yaita tusvinu yafukunura zvisvinu nokubva yaendesa kunzvimbo dzinochengeterwa kuti vanhu vakone kugoenda komaira ikweyo. Rekai tigoone kuti wachaita sei wakuru wehurumendeo. Kwai nhau yokotiko iya yomari yakabiwa nawadyajena nowabiache iri kubatanidzira rimwe mbavha gororo rakatobatiwa nomhosva yokuba kuBulletin ko. Iye aripo izvezvi panhau ibodziyo. Rekai tigoringe kuti hurumende yedu vane chavachaita chere nokuti mudzimai ari kutonzi anozikana kuti mudzimai anotamba novakuru vomunyika. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichipera sei. Kwaiwa mutuli Ncube wari kuda kuti Zimura igoita iyo ndiyo inobata mari nokutekaidza nzvimbo dzokupinda nokuburika munyika. Ipapa wabiti wagototi kwete zvinobvumirwa ba izvozvo zviripo pamutemo kuti mutuli angaite izvozvo. Rekai tigoone kuti ichapera sei nhau iyi, asi tinoramba takaringa.
tirimo mudare reparamende kwai izvezvi Wamutuli Ncube wagomanikidziwa novamiriri mudare reparamende kuti waingidzire mari dzisingabatirwe mari dzomutero kusvikira pazviuru 200 chaiwo. Ticharamba takaringa kuti wachazviita chere kana kuti wachazvireketa chere zviri pamutemo, asi kwai ndo zvakaburika mukureketa kwawaita noZuro mudare reparamende. Dzomutambo tiri kufara kunyepai kuti kwai anonzi Obeti Zhoya aringa ari mumwe wevanhu waiita zvokusarudza wanoridza pembe dzobhora. Kwai anzi iyo noFIFA ari kugweta chero chipi nochipi chinochokuita nobhora makore 5. Kwai nyaya yekuti aida kumanikidza kuti wana muzvinapembe wechidzimai warare naye kana wachida kuti wapinziwe pabasa. Idi zvakaita kunyangariwa, asi tiri kufara kuti ambomisiwa izvezvi. Wanenge wachida kuzoziva zvomutambo yochibuku kwai inenge iriko mangwana kuti wagonye kuti mbanani wachatamba nanani. Tichagokunyepai tinenge takaringa izvezvi kuvasara Bulawayo Chiefs, Chicken Inn, Dynamos, FC Platinum, Herentals, Highlanders pabodzi Manika Diamonds. Tinenge tikunyepai kuti zvakambomira sei. Mangwana mutambo yonhabvu yoPSL kuchatambiwa yaDhano Highlanders kunhandare yeNational Sports imo munguva dza15 dzomasikati. Tiringedu dzopasirese. KuSouth Africa kuchipatara choKalafong muPretoria kwaita manyongori chaiwowo. EFF nodhudhura wanga wari kuita kukubana nokunyirana nokukohwana nomatombo nezvimwe zvakadando kusvikira mapurisa atodira mweya unokachidza nokuchemedza. Pakaita kunyangariwa. EFF wari kuramba wakamira nevanhu wasiriwo munyika yeSouth Africa wachiti munhu wese anokodzero yekuti arapiwe zvakanaka zvinofanira kuitiwa munhu wese. Wodhudhura wari kundoramba wachindoti ngawabude. Idi pakaita kunyangariwa, asi tiri kufara kuti EFF wari kumbomirawo nevanhu watema. Kambani yoGoogle pabodzi noTelkom dzafara nyasi kuti tambo yawo inouya nopasi pomvura munyanza inobva kuPortugal ichiuya kusvikira Cape Town yasvika nyasi. Kwai tambo iyi inonza dandemutande rakachipa rinomhanya pokare rikaiti goramba takadando. Tinoramba tichifara tichiimba kuti richaita kuti zvinhu zvidererewo mukwira mutengo munyanya zvinochokuita nekuenda padandemutande muSouth Africa. Nyika yeZambia iri kupembera kuti yagopuwa bhiriyoni rubodzi nozviuru no300 omamiliyoni omadhora okuAmerica chaiwo kuti ipiwe noIMF. Kwai mari iyi iri kubva kwaIMF ichabatsira kuti nyika yawo inhadzirise zvinhu zviri kunetsa pabodzi nokuti wabva waite tusvinu kuti wabudirire. Wabiyedu wari kupfumvura izvezvi mari yawo yagonzi ndo imwe yemari dziri kuita tunogara takadaro munyika dzopasirese chaipo. Tiri kuwafarira nokuwapemberera wabiyedu. Kureketa kuno madziso ese ari padare guruguru munyika yoKenya ari kuringa zviri kuitika zvosarudzo zviya. Rikaiti goramba takaona ipapa tiri kutofara kuti kwai wabvumira oDinga kuti apinde munochengeterwa zvinhu zvosarudzozvo padandemutande. Rikaiti goona kuti waanopinzawo wane chawachaboya chere kuti chakavhiringika kuitika ipapo. Tinenge chindokunyepai, asi kuona kwedu sarudzo dzomutungamiri wenyika dzakafitapo kare kubenutsiwa kuti dzitande patsva. Nyika yoPoland yagoreketayo kuti kwai maJerimani anofanira kubhadhara maEuro anoita tiririoni ribodzi nomabhiriyoni 300 chaiwo. Rikaiti goona kuti zvinenge zvichimbopera sei izvozvi, nokuti kana wakabvuma kubhadhara akutoreva kuti isu kuAfrica tiri kugarira mari wabi yangu. Takutoda kutoti titonyorawo makutukutu chaiwo kubvira kuBritain, kuFrance, kuPortugal, kuneyo maJerimani pokare tinoita kupfa nomari. Rikaiti goona kuti zvinobuda zvakaita sei. Muna kugumisira kwaino China ticharegererawo nyika dzinosvika 11 mazvikwereti zvawakatora zvinoita 23 chaiwo. Rekaiti goringa waribe kuti nyepa kuti nyika dzondo dzipi kana kuti zvinenge zvichiita sei. Tinenge chikunyepai kuti ndo dzipi pawanenge wareketapo. Takadaro zvedu mabuja panyasi rikaiti pete zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.